Ndakamuona futi. Ani? Rukazve. Mukadzoka baba rune. Oh. Akomana handina chikafu chekuti mangwana ndofide munhu, masikati ndofide munhu. Kana munhu aenda usiku ndozoti manheru chikafu chasara chega. Akomana. Aiwa kana maikuru. Ndinochiona ipiko chikafu chacho. Wadzokerere hino. Gato. Anzi nditicha can see me. Uye padhuze apa tizotaura nyaya kuti tutazi. Autaura iwo were kana kuti ini. Maikuru munoona zvandotaura. Hezvo. Asane daka newe. Werenge mubvunzo anhaspo. Name any 10 types of wild animals. Ndo zvandakanyora zvo. Makakorera mwana wangu zero. Kwakuchinyore mwana wangu zero. Makakorera ndimaka kubva pa general meeting pandakanetswa ndobike bota. Ndo pakatangwa ndimakirepo papa. Imwa I don't have my way bike. Ndati mirai. Ndimira ke kutanga usvika. Afakanywa ndikuti. Fona shupa. Kafonere dila nako ipo papa. Hello madam. Ndini mbuya ange nyasha. Ndati ndini mbuya ange nyasha. Manyorere mwana uyu kuti simi. Kana mukanyorere mwana uyu kuti simi, muri kutaura kuti muda kuona inini here kana kuti mudodi. Mabvunza kuti panapa you need 10 types of animal. Ndikati zve 5 lion ne 5 haina pandatadza ngepapi. Unaona? Chaikoni. Handizvo imi madam. Kana ndichizi 5 lion ne 5 haina, marayon nawo ma human beings here kana kuti iwe handiti imhuka. Wild. Kana maida kuti nditsanangure maichitaura kuti tsanangura. Ndochiti pa 5 lion pane murume nemukadzi nemwana mubvandiripo. Neana airi. 5. Then pa haina apo panati 5 haina. Pane murume, mukadzi ne small house yacho neana airi. Abandiripo akabva aripo nemukadzi. Saka kuti 5. Titoni namwe handisina kumenchena ambuya naatezvara kusei. Asi imi muri kutoti mati ndakutsvake miedzo. Muruda orara here kana kuti mudoti mati ane mukundo. Ndinozvizwa. Mukundo sendo wemunhu chaiwo. Ndiri kusvikapo madam. Endeyo. Afambiri. Ndati ndiri kusvikapo. Afambiri. Afambiri maive. Enda imwese. Enda ne exhibit yacho. Enda imwese. Exactly.